Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tiri paSadza, nzvimboka iri muMashonaland East Province pakati peHwedza neChivhu. Ameno pamwe ndakangasa hangu asi tiri kunzvimbo inonzi yekwaSadza, uko kwatafambirawo chitiko chinosuwisa, chinoomesa mate mukanwa, chinorwadza kana kutaura kwatiri kuita. Amai vakazvara mwana ndokumucherera mupanze mugadheni. Vana vakaona vakati, nhai mama, chiko ichi zvikanzi chimudhori. Amai vasisipo, vana vakada kunotora kachimudhori kuti vange vachitambisa. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Esenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai titaure namama vacho, regai titaure nevavakidzani, regai titaure nababa vacho. Tinzwe kuti shura iri zviriko here izvi. Inini ndichimunomubvunzawo semunhu ndakanga ndisipo, ndakanomubvunzawo kuti zvakafamba sei. Iye ari kunditi nhumbu yapa 5 months akaudza murume kuti mwana akayamwira, saka nhumbu yaane nhumbu yaane 5 months. Murume akati iwe wakarumurisa mwana uchiziva kuti zvinhu zviri kunetsa. Tine mhuri, tine vana 3, ina handisi kukwanisa kuchengeta vana, saka uchakaura nenhumbu iyoyo. Ndo mamwe mashoko aakandiudzawo. Ini ndikabvunzawo murume wake akanditi, hongu gogo, ndakataura izvozvo semunhu ndakanga ndakaomerwa nemashoko uye nesituation yatiri kurarama zvinhu hazvisi kundifambira semunhu ndisiri kuenda kubasa. Saka ndo pandakazobvunzawo muzukuru wangu ndikati, ko iwewe ndizvo here zvakaita kuti urase mwana? Haana mashoko aakandipindura anobatika. Ndo mashoko andinawo aakanditaurira. Maybe patingangodawo kunzwa kwamuri memesagogo, kungotitsanangurirawo kuti mwana uyo anzi akaiswa pai, akagozoonekwa sei? Ini manzwira andakaita ndekuti iye ndichimubvunza anoti nhumbu handina kuita yekubvisa, ari kuti ndakangorwadziwa mva ndanogarira bhaketini mva chinhu changoti uhu. Saka murume akanga asipo aenda kuchecho, anorara kuMasuwi. Murume aenda kunorara kuMasuwi, akazomufonera Friday manheru ndokuti huyai baba ashalo, ndiri kurwara. Murume akapindura iye kuti munhu anorwara ndo zvaanoita here, ane voice rakanaka kudaro. Murume nemva akata foni. Murume anoti ndakazouya makuseni ndikaona basa iri ratobatwa. Saka iye anoti ina handina kuziva kuti mwana hamene kuti ichokwadi here, ndakangoti hamenowo zvandabuda. Nemva aenda nemva anocherera panze, asi akacherera vana vachiona. Saka vana vabvunza kuti mama muri kuchererei? Nemva vana iye apindura kuvana kuti ndiri kucherera chidhori. Saka vana vane vakazoti mangwana here, iye asipo aenda kushopu kwake. Vana nemva vasara vachitora badza mva vachera. Havana kuziva kuti aive mwana, vakangoti tawana chidhori. Ndokunzi vakazoshedza here we next door, achiti tawana chidhori chedu upa next door. Ndo paakazoti aiwa mwana. Mva nyaya yazosvika kumapurisa. Haana kusungwa? Ini semunhu ndakanga ndisipo, asi polisi inonzi yakauya. Ndo payakazoongororawo kuti nyaya yacho yakamira sei. Ndokuzouya necardbox iri, ndokuzoona kuti mwana ndokutora ndokuendwa naye kuhospital. Iyewo ndokunzi chienda kuhospital unotariswa. Ari kunzi akanotariswa, asi manesi ari kunzi akatiwo chibereko chakashama zvikuratidza kuti zveshuwa nhumbu yakabviswa. Okay.
asi takutarisa hedu imimi semunhu wechikuru ndipa advice yamungape kune vechidiki mutakatarisana nhau iyoyi? Ina advice yandinopa ndeyekungoti vana kana vangoitawo nhumbu by mistake nhumbu haibviswi. Chatinoziva ndechekuti vana vanokura uye vanhu ngavadzidze kushanda namaoko. Mwana kana angozvarwa anongokura, vanhu vasaite kahunu kekupota vachibvisa nhumbu. Hazvina chimiro chakanaka munzvimbo yatinogara. Uye Mwari havafari nazvo nokuti newazvidyarira mudzi yakaipa pano pasina kudenga. Ko iyo vana vakaona ningirikina vanga vakura seiwo? Pane munin'ina wake anenge ari grade 3 nechimwana chake chiri grade 1 nechimwe chikomana chidiki sati chakuenda kuchikoro. No, I will tell you. Taura. Chishakaitika ndezvekuti pamusi Friday. Pane musi watakarega kuenda kubasa uri musi Friday. Nguva yese ndakazvara mwana wangu ndine vana vangu 3. Pavana vangu 3 vese nguva yese ndaishandisa family planning inonzi Jadeo. Saka nguva yese ndaishandisa family planning inonzi Jadeo. Dzimwe nguva ndaibleeda, dzimwe nguva ndaisableeda. Saka handifunga ndakasvika pakuzvitakura ndine mwana wangu mukomana wewe ndisina kuzviziva. Saka mumwe musi murume wangu akabva panapa achienda kubasa, achienda kuchechi. Ndopa ndakasara ndakarwadziwa ndikabuditsa chinhu chandasina kunzwisisa. Chinhu chiya ndopa ndachidira mugomba nemvura. Ndopa ndavhara nemavhu. Saka pandakazobva mangwana patakaenda kubasa. Ndopa ndakazoona vana vanenge vakutamba pagomba paya pataitarasira chinhu, vana ndipo vakaona chinhu vati taona chidhori. Pavakaedza kuchibaya ndipo vakaona pachibuda ropa. Ndipo vakabva vadedzawo vanhu vepanext ndipo vazondifonerawo. Ndobva ndazouya kuzobva ndasoona kuti chinhu chiya chaya chiri mwana chachatoputika. Pandakachibuditsa chinhu chiya chaive chinyama, chaisina mbobuditsa kuti mwana, chaive chinyama chakaputiridza. Ndifunga ndicho chinonzi chevakuru ndo chakaputiridza mwana. Saka pakuzogara mwana chinhu chiya chakaputika mwana mbva abuda kunze. Saka ndasvikawo pano ndaona chituko ichi ndakafonera mapurisa. Ndandindega pano ndakafonera mapurisa mbva azouya. Ndobva ndazoenda mbva ndanotariswa mwana mbva anosiwa kumochari. Zvakaitika. Okay. Anga ari mwana wechingani? Iyeyoyo wacho anga wechi4. Alright. Zvakanaka. Tiri pakati pekutaura namama baba vabva vasvika vakati aiwa inini handisi kufarira zvamuri kuita izvozvo zvokuti titorwe nhau hazviite, hatina kusununguka. Naizvozvo ndakutoenda nemi kumapurisa, ndakutokusungai. Tikati aiwa kana iri nhau yekumapurisa kuti isusu tadzokera kuHarare tozonzi muri kudikanwa kwasadza hazvingaite. Ngatibvai tangoenda tese kana maripota tichisungwa tobva tasungwa. Ndo nhau iripo pari zvino. Mungavhiringike kuti sei, uyezve patataura apo panga pasina mufananidzo wanga uchibuda nekuti kamera yenge yatorambidzwa kare kuti aiwa chimbomisai kamera, asi ndangoda kuti muwane mazwi atanga tichitaurirana. Susu tiri bandiko rakasiyana nemapurisa. Mapurisa anoshanda akazvimirira, handiti vachita ma-investigations avo. Isusu tinotora nhau dzinenge dzichinzi ndo dzaitika munzvimbo. Naizvozvo kutobva kuHarare kuti tiuye kuzonzwa zvakafamba sei, iyi nhau yekuti tichida kutoonzwa kuti chokwadi chakaita sei, chakamira sei. Imini you can say munoona kuti
imimi mangoya mukati toda kunzwa kutora nawo kwamabva manguti abva kuHarare. Aiwa, tazvintroduce ndofunga manga amuri mumba. Ndazvintroduce kuna mama ndofunga mamuri mumba. Zvokuti kana patazoda kuti taura manje pamabuda ndakanganwa kuzviintroduce zvakare. Indironzi Andrew neshamba. Maita yenyu. Inini nyaya ya-under police investigation yakuinvestigate nemapurisa. Saka izvo zvamatoita zvekutovaisa paningireni handa kutofara nazvo. Okay. Zvokuti inini pamwe ndonotora masteps futi ndondakuzi ndaziya kugwangwa. Okay. Saka inini chimiro chatoitika icho ndogona tiende futi kumberi futi. Okay. Makasununguka mko. Nekuti nanda kutofara nazvo kuti makasununguka kana kuri kunzi kuenda kupolisi ka tokwanisa kutobva tangoenda tichirimo kudai. Nekuti haina handa kufara nazvo hatizivani mungoswotanga kungoswa ndasanganawo pajembi yakweni ndina baba ajoso kwamuno ndokutenda noningirikina panga tichitsvaga pamba nezuro ndandiripolisi izvozvo isusu hatisi kuzviziva zvoti kana muchida kuti tiende kumapurisa tinokwanisa kuita sedu kuenda takasununguka. andimanziko maishalo ndasanganawo ipapo pacho zvakafanana nezvakaitika zvacho izvozvo dai pakaitika nyaya zvinhu zvapostwa ndopamaifanira kuya kutanga mandibvunza inizvapostwa pai zvavanongonanzi zvakatotaurwa nabhozhongora wani iye hatishande naye akazvimirira. Isusu tatoona ndotokwanisa kukupai newsletter yacho yatakaona inoburitsa news dzinoitika munzvimbo ndo yatiudza kuno. Hatisi n'anga dzekuti tiri kuHarare tingangofembera kuti chi kuno kwaitika zvakati. ndosangana navo vachitobvunza kuno indikati muzukuru wangu vatoti tinobvunza upateu ndomba basha novakuti kangokufumudza ndongodarika tirikatoka zvikuita ndiyazvaizvona kuswa kuti vavasakafumudza zvakafanana nemafotos ari kupostwa pane mafotos ari kupostwa asiri angu inini achinzi ndini vanofanira kutora masteps handiti vanhu vafanira kupublisha information isiri vanhu vakatora mavidhios avanotora hamene pavanotora achitindinditonzi ndikucheka isusu hatizvizivi ende ndosaka tauya kwamuri direct ndosaka ndiri kuti ava vacho havafaniri kumaijoni havafaniri kuti vazvinini sekuti zvikuitwa nevanhu zvavane vachingoita zvinovarwadza zvinhu zvinongodarika wataurawo information yako zvinongodarika indataurawo zvandozivo zvinongodarika zvinongodarika ivo vari kufamba vachitaurawo vakaisawo vhidhio isatozivi saka taionawo pagrupu hatina kana kutombokomenda vanhu vakatoti aiwa izvi zvinhu zvakaitika kare kare izvi zvinhu zvakaitika kare kare izvi. Sezvamuri kuona muri yeZimbabwe vatiri kufamba navo vane mudhudhudhu avo ndiwo baba vacho. Tasvikawo pamba pavo tichida kubvunza kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Zvikanzi ndakutokuripoterai kumapurisa nekuti zvamaita zvekuya kuzotaura neni handizvitenderi, naizvozvo ndakunokuripoterai. Saka pari zvino tiri kuteera takananga kumapurisa kuti tinonzwa kanhau yataakusungisirwa kuti inhau tatadzei zvakare kuti tinzwe kuti naimi manga makuvigawo mwana muyadhi zvanga zvadini. Manzwa paya zvakare mama vachitaura vakati handina kuziva kuti mwana, asi kando zvinobva zvatipa mibvunzo muri yeZimbabwe kuti uyu mwana wechingani. Vataura ivo kuti mwana wechina, anga mwana wechi4. Naizvozvo kana munhu wakambozvara dai ari mwana wokutanga tinogona kubvumirana nazvo kuti zvechokwadi munhu anenge asingazivi. Plus manzwiro ataita uyezve nemanzwiro atakaitawo zvakare kubva mumapepa akaburitswa neimwewo publication iri munzvimbo muno. Naizvozvo takuda kuti tichiteera kumapurisa, vatungamira kumapurisa. Saka toda kuti tichiteere ikoko tobva taudzwa hedu mhosva yedu kuti takanganisa here kusvikawo pamba pavo tichivaudza kuti aiwa tikuda kunzwawo nhau iyi iri kutaurika yakafamba sei. Sezvamuri kuona iye zvinezvi tiri pasadza growth point. Vanoziva nzvimbo ino ndofunga
munokwanisa kunge muchiziva kuti tiri panzvimbo ipi. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika pasadza growth point. Tadaka kuti tinzwe kuti nyaya iyoyi inofamba sei, zvichafambiswa sei, uyezve isusu hedu nyaya chaiyo yatanga tafambira tainzwa. Mawitness hapana anoda kuwitnessa nhau yakadaro, nekuda kwekuti vanoitira ukama hwavo kuti kugara kwavo kusave kunenge kuchinetsa munzvimbo. Saka iye zvinezvi atingati tadzokera kuHarare tozonzi muri kudikanwa kwasadza, aiwa regai tiende kumapurisa tinozvipira kuti tisu tiri kupomerwa mhosva yatanzi tapara, asi semaziro andoita mhosva hatisati tapara, maybe tichapara. Tasvika pamapurisa. Mapurisa avatsanangurira kuti aiwaka avai basa ravo rekutora nhau dzakadai so ndo dzinotodikanwa idzodzo. Naizvozvo vabva vati alright, ngavaenderere mberi nekutora nhau. Asi tisati tatanga kutaura neveruzhinji, taona zvakakodzerawo zvakare kuti titange tambonzwa kuti mambo wenzvimbo vanoti kudini. Hongo mhuri yeZimbabwe, ndofunga paya mationa tiri pasadza pagrowth point. Nyaya yakaitika pagrowth point, asika nzvimbo nenzvimbo ine madzishe anotonga. Naizvozvo tatiregedzai tiende kumba kwamambo, tinonzwa kuti vanotiwo kudini nenhau iyoyi. Iyi nhau inongogumira kumapurisa here kana kuti inhau inofanira kunge zvakare ichitaurwa pachivanhu, nekuti sezvamunoziva dunhu rinenge ratoshata. Naizvozvo tatiregai tinotaura neutungamiri hwenzvimbo tinzwe kuti vanoti kudini. Naizvozvo panguva ino regedzai tichitaura namambo tinzwe kuti vanotiwo kudini nechiitiko chakadai. Inini ndine Edmund Kwenda, ndine dunhu iroro raitirwa mashura iwayo, kuti kunzwa kwandiri kuita vari kuti mukadzi akasununguka mwana ndokumufushira pachivanze. Zvisiri izvo zvaiitwa kare nevakuru vedu. Chivanhu chedu chaiti icho, kana ari mwana mucheche anonoiswa kurwizi, ndokwaanoiswa ikoko. Zvino izvozvi zvandiri kunzwa izvi chipini chokuti hazvisati zvamboitika. Nokudaro hongu tochiti akauraya munhu ndomva amufutsira pachivanze. Izvo ndezvemapurisa, asi izvi zvekusununguka munhu achiisa pachivanze ndezvedu isu madzishe tinotaura nezvazvo. Saka zvichatangira kuno kunashe, totaura naye, tapedzerana naye, wochienda kumapurisa. Ndingati ndo mutsetse wenhau yaitika iyo. Ameno, pamwe imi mune mashoko ekuwedzerawo zvakare. Indinetwa Sabhuku Zinyama. Tichinzwa nyaya iyi zvino kachamadza. Ndakatarisa zvinhu zvisingafarwi kana naNyadenga. Hakuna munhu angati ashaikirwa
angangoisa mwana pachivanze zvisina mhere, zvisina kuzivisa vanhu ndozvaitika, zvisina kumhanya nemwana iyeye kana kuti nechitunha icho chokuchipatara. Kana taakutarisa in reality zvinenge zviri pachena kuti pamwe mwana uyu atourayiwa, anogona kuva akatozvarwa ari mupenyu. Itori medha yatinenge taakutora kuti ndo yataitika apa. Hazvisina proof yekuti akazvarwa akafa here kana kuti anga ari mupenyu, asi tinenge taakutongotora kuti auraya paine zvaanoda kuita. Vanhu vakushereketa makore anaya, vanhu vakufamba vachiudzwa nezvimwe zvinhu nedzin'anga kana chii, vachiudzwa zvimwe zvinhu zvinopa kutoti izvo nyika isagadzikani zvakanaka. Iye zvino tiri mumatambudziko ezvimwe zvinhu zvinoitika, tishoya mvura, mvura itadze kunaya, zvakawanda zviitike. Saka hatizozipa zviri kubva Mwari kudenga uko ariko, haafadzwi nezvinhu zvakadaro. Saka iyi imhosva yokuti after judgment yamambo munhu iyeye anofanirwa kudi kutoenda kuenda kujeri. Hapana kuti vangambotaura kuti hatisingazivi kuti mwana. Hakuna munhukadzi angasununguka agotadza kuziva kuti mwana. Hakuzarwi chidhori, kunozvarwa munhu. Saka hausi mweya wakanaka iwo, denga hatifarire zvinhu zvakadaro. Panoda mutemo ushande semutemo sezvazviri. Matanho akakodzera atorwe against mai ivavo. Manzwa mambo vachitaura naizvozvo zuva ranhasi regedzai tigumire pano. Mangwana tichange taakudzoka tichikupai veruzhinji vari pasadza growth point vange vachitaurawo zvakare zvavanoziva pamusoro penhau iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. No.